Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Kwazai vateereri mufundisi. Tokuchingamidzai kuchirongwa vateereri. Tinotenda. Hurumende yatinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti zvitsvene zvaMwari part 2. Okay. Takatarisa kubhuku raDaniel. Ndo matichiri munotipa minongedzo yakawanda nepfungwa dzakawanda. Yes. Munobva zvidzidzo zvakawanda zvinobata maeria ese eupenyu. Now takaona kuna Daniel chapter 5 kwaita dambudziko rekuti pakatorwa zvinhu zvitsvene zvaMwari zvakabva kutemberi kuJerusarema zvikashandiswa mumitambo yetsika yaiitwa nemanamatiro emuBhabhironi zvikasembura Mwari zvakadaro zvekuti Mwari akasumuka akasvikorebuka mambo Bheroshaza. Okay. Ipapo ndo musi wavakafa pakanyorwa pamadziro paya. Anobva taona muchidzidzo chevhiki rapera kuti Mwari ane zvinhu zvakati kuti zvaakatsaura kuti zvive zvitsvene, right, zvaakamisa kuvanhu kune vanomunamata kuti vanofanira kucherechedza zvinhu izvozvo. Okay. Takaona chekutanga uri muchato. Nhasi toda kuti titarise chimwe zvakare chezvinhu zvakaitwa zvitsvene naMwari. Alright. Zvatinofanira kuti tikoshese. Regai tiverenge kuna Leviticus 27 verse ya 30 na 32. Leviticus 27 verse 30 na 32. Zvegumi zvose zvenyika kana zviri zvembeu dzenyika kana michero yemiti ndezvaJehovha, zvitsvene kuna Jehovha. Zvegumi zvose zvemombe kana zvezvipfuyo zviduku zvose zvinopfuura nepazasi petsvimbo, chegumi chinofanira kuva chitsvene kuna Jehovha. Panapa pari kutaurwa chegumi ndo chiri kunzi chinofanira kuva chitsvene kuna Mwari. Right. Kana zvichinzi chegumi zvinorevei? Zvinoreva kuti chechiteni chega chega of your increase. Ndiri kuona pafesi pako chidzidzo chenyuka dai zvimwe zvacho muchitanga mambondudza tisati panongondipa mavhesi ekuerenga mufundisi. Chidzidzo ichi kai pandombonzwa ichitaurwa achisere chinonyanya kushandiswa nemavafundisi muchida kuti mungowana mari. Right. Ndo pfungwa dzine vakawanda idzodzo Caston. Asi toda kuti zvijeke kuti pari kunzi chegumi. Right. Panorehwei? Ndikunzwa apa vhesi rati ndezvaJehovha. Right. Saka chiri kunzi chegumi ndechechiteni pazvinhu 10 zvega zvega zvawawana. Chechiteni chacho. Sekudai toti warima mumunda. Kana warima mumunda unobvisa ma-inputs wasiya paside. Toti wadyara iwewe bhagidhi rembeu wozowana mabhagidhi 11 enzungu.
1:11. Saka unotora 1 rawadyarariya woisa parutivi kosara 10 10. Pa10 iwayo manje ndo pari kunzi rechi10 nderamwari 9 aya ndako ndo aunoshandisa. saka 10 aya hawaite dovese unotora 1 nderajehovha. Okay. Right. Saka unobvisa zvawashandisa wona zvawazounganidza ndo woverenga. Kana zvasvika 10 wobvisa chechi10 chacho. Totora kuti pazvipfuyo unotora dzaberekwa ndo dzinoverengwa 1 2 3 yechi10 ndo yoenda kuna Jehovha. Handiti wapabataka. Kana iri mari togona kutora mari inogona kudana paviri salary. Kana watambira salary yako unoikamura into 10. In other words mukuti 1/10 kuri kumets ndo chegumi. Okay. Kana iri $100 $10. Kana iri $10 idhora. Handiti wapabataka. Saka Mwari ari kuti chechi10 chega kana kuri kuti ibusiness rauri kuita watora iwewo mari ukanohodha zvinhu kuti utengese watora $200 pobva pazobuda 600 toti pabuda 600 unosvikoti iwewe mu600 muyame wobvisa 200 yawashandisa kuhodha woisa kosara 400 ndo yochidivhaidha by 10. 400 divided by 10 yoita $40 ndo chegumi. Saka kana zvichinzi chegumi chitsvene zviri kurehwa chechi10 paingirisi yako paprofiti yako pane zvawawana ndo chiri kunze ndechajehovha. Saka unoita sei nacho? Malachi 3 vhesi ya10. Malachi 3 verse 10. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira kuti zvekudya zvivepo mumba mangu. Mundidze naizvozvo zvino, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndisingakuzaruriri mawindi ekudenga ndikakudurirai mikomborero wamuchashayiwa pokuisa. Saka pakunze zvegumi zviya zvawatsaura zviya uri kumba kwako zviri kunzi chiuyai nazvo kumba kwazvinochengeterwa. Ndekupi? Kwakuchechi manje. Kuti mumba maJehovha muve nechokudya, kuchechi manje uri kunzi kuve nezvekudya. Saka zvegumi hauzvitsaure wogara nazvo kumba uko. Ukanga watsaura woenda nacho kuchechi. Chija neseipa. Aiyo. Imimi vhesi renyu razokonfyuzwa pauti riri kusanganisira zvipfuyo kaini nezvirimwa. Right. Kusalari ndoona unge kusina dambudziko. Pane wei dzekuti inobva yaenda. Saka muri kuti munhu ane mbudzi 30 anoita sei? Right. Iwo ukataurira vafundisi kuti pambudzi dzangu 30 pane dzechegumi 3 vanokuudza kuti zvinotsaurwa sei dzozoendepi. Andozvona. Asi Mwari ari kuti huyai nadzo zvese zviuye kuchechi. Saka mupfungwa mako kamunoti munhu wobva amuka makuseni uyo woonekwa achitinha mombe dzake akananga pachechi pawanopindira uyo achitinha mbudzi ndozvazvauya mupfungwa dzako. Ndatozviona ndozvauya mupfungwa dzako. But vafundisi vanogona kukugaidhai kuti unoita sei dzinoenda kuti zvisvike kuchechi. Handiti wapabataka. Right. Kana zvasvika kuchechi zvinongosvika kukandwapo here zvinoita sei? Numbers 18 vhesi ya24 na23. Numeri 18 vhesi 24. Numbers 18 verse 24. Nekuti zvegumi zvevana vaIsraeri zvavanopa Jehovha zvive zvipiriso zvinotsaurwa ndizvo zvandakapa vaRevhi kuti ive nhaka yavo. Naizvozvo ndakati kwavari havangave nenhaka pakati pevana vaIsraeri. Verse 23. Asi vaRevhi vanofanira kubata basa repatende rokusongana. Ivo vanofanira kutakura zvakaipa zvavo. Unofanira kuva mutemo nokusingaperi kusvikira kumarudzi enyu ose. Havangave nenhaka pakati pevana vaIsraeri. Right. Pakasvika vaIsraeri muKenani vaakugoverwa minda. Mwari anoti vamwe vese ngavagoverwe minda. Asi vaRevhi ndakavatsaura seimba ichashanda patemberi full time. Tribe yekwaRevhi. Ndo basa ravo full time rekushanda kutemberi.
Saka asi kana vachishanda mutemberi Eh. vanodawo kudya, Right. vanodawo kupfeka, Eh. vanodawo mukaka. Eh. Saka vozviwanepi? Ndobva zvanzi naMwari, zvegumi zviya zvandati ndezvangu Zvamandipa. zvamandipa, Eh. kana zvauya ndazvipa manje kuti izvozvo Zvichienda ndo kuvaRevhi. kuvaRevhi. Saka vanhu vari raitika Ehe. kuti chidzidzo ichi kazhinji munochiita vafundisi muchida kuti mari iuye kwamuri. Right. Kunzwisisa kwakadaro ndo kwakati tsveyame. Tsanangura Muchaona kuri kuenda chidzidzo. Ari kupeya vafundisi ndianapo. Muchaona kuri kuenda hurukuro yedu. Eh. Vafundisi haasi kubhadharwa newe wabvisa chegumi. Iwewe wabvisa chegumi nekuti ndechamwari. Right. Waendesa kuna Mwari, Right. kwete kuna mufundisi. Okay. Mwari ndiye ari kuti zvaungana kunoku Eh. handingonakidzwi nekuzviona zvakaungana. Eh. Ndo zvandichazoti zvidyiwe nevanoita basa full time rekuita ministry patemberi. All right. Handiti wazviona? Saka Ndokumunda kwavo, ndokuindastry kwavo. Vachioreswa naMwari. naMwari kwete newe. All right. Ehe. Okay. Yeah. Wapabata. Ndikuzvibata. Nekuti mufundisi anotambira $100 ka. Iwe waunza chegumi $1 haungati ndindamutambirisa. Handwazviona. Umwe aunza chegumi $10 angati ndindamutambirisa. All right. Chero aunza $1,000 haungati ndindatambirisa mufundisi ari kutambira $100. Iwe waendesa kuna Mwari. Okay. Mwari ndiye anozodimburanisa vaRevhi vake. Ndo mafambiro ari kuita nyaya yacho. All right. It's okay. Now handei pamberi tiverenge kuna vaHebheru 7 vhesi ya 1 kuenda pa5. Hebrews 7 verse 1 to 5. Ehe. Nekuti Melkizedeki uyo mambo weSaremi muprista waMwari wokumusoro-soro wakasongana naAbhurahama pakudzoka kwake kundouraya madzimambo akamuropafadza. Abhurahama akamupawo chegumi chezvose, iye pakutanga ari mambo wokururama kana zvichishandurwa, uyezve mambo weSaremi ndokuti mambo werugare, asina baba asina mai, asina madzisekuru, asina kutanga kwamazuva kana kuguma kweupenyu, asi wakafananzwa nemwanakomana waMwari, unogara ari muprista nokusingaperi. Zvinofungai kukura kwemunhu wakapiwa nateteguru Abhurahamu chegumi chezvaakapamba. Zvino avo vari vanakomana vaRevhi vanopiwa basa rouprista vakarayirwa nemurayiro kuti vatore chegumi kuvanhu, iko kuhama dzavo, kunyange vakabva muchiuno chaAbhurahamu. Right. Unoona nyaya iri kutaurwa panapa. Yes. Abhurahamu tateguru wedu pakutenda. Right. Anonzi akaenda nechegumi kuna mambo ataurwa kuna mambo Melkizedeki. Melkizedeki aitove mambo. Anzi mambo mukuru chaizvo naBhayibheri. Anga ari munhu mukuru. Aitove nezvinhu zvake. Kamiti zvinhu zvake mukuru achi. Kuri kuti mukutaura kwemazuva ano kwekunzi munhu ane anga atori mambo, ndosaka zvichinziwa great man. Okay. Aive nezvinhu zvake. Saka ari muprista. Saka anga ari muprista ari mambo. Abraham ndobva aenda nechegumi. Kuna vamwe vanofunga kuti chegumi chaakudiwa mazuva ano. All right. Izvo aiyewa hachina kutanga kudiwa mazuva ano. Okay. Chero vana Abrahama kusati kwaane machechi ekutonzi vari kuti tikuenda kunopindira pechechi yepakati pagomo rekwanhingiri rekuti yambe vaitoenda nezvegumi. Okay. Kune munhu akanga akatsaurwa naMwari kunzi uyu ndiye muprista. Saka uyu waari kunopa uyu ari kunziwa great man anazvo. Saka chegumi hachipiwe ndavafundisi vanoshaya. Zvazvokuti ndatowanzwira tsitsi saka ndaendesa chegumi. Okay. Kupa kwakadaro kuri wrong. Ko vanoti asimba nechegumi chedu, mfundiso yakauya akapera sitereki ezvino asimba nechegumi chedu. Right. Kutaura kwakadaro nekufunga kwakadaro kwakamonyoroka futi. Right. Nekuti chegumi haupi ndamufundisi ari kushaya akaonda aiwa. Chegumi chinopiwa nekuti chakarayirwa naMwari. Okay. Ende uri kupa kuna Mwari. Okay. Kana wapa kuna Mwari ndiye anozopa mufundisi wake muorder yekunamata nekushumirwa kwaMwari. Okay. Zvajeka kai? Handijekera. Right. Wajekerwa nekuti kudi? Ndajekerwa kuti chegumi chitsvene kuna Mwari.
zvezvirimwa zvezvipfuyo ingave income yebusiness kana salary. Chechi 10 chacho 1/10 ndechajehovha, chitsvene, chinoda kubatwa neutsvene, chinoendeswa kumba kwajehovha, hachigarwe nacho kumba, hachiendeswe paine pfungwa yekuti uri kutambirisa wafundisi. Nekuti Abrahamu akatopa muprista aive nezvinhu zvake, asi nengari yekuti aive muprista anobata basa raMwari, Abrahamu akaendesa kuchechi nekuti aiendesa kuna Mwari. Mwari ndiye anozooresa vafundisi vake. Ndabata zviri correct? Vabata zviri correct. Alright. Saka pamuri kutaura kudai ndoda kuti tizonzwa kambo mufundisi. Zvinhu izvi zviri kutarisirwa kuitwa nani izvi? Zvinhu izvi zviri kutarisirwa vane mombe munhu wese, vane zvirimwa vanhu vese, vari kutambira vanhu vese, vanoenda kuchechi nevasingaende, ani mazvonaka, vari kuita mabhizinesi, vanhu vanoenda kuchechi nevasingaende. Izvo zvinhu zviri kuzonzi zvinoendeswa kuchechi. Saka nyaya iyi iri kubva yasunungura kavasingaende kuchechi. Muchaona kwatiri kuenda nechidzidzo chedu kuti nyaya iyi dai vanhu vainzwisisa sezvazvinonyatsoreva, chegumi chaisafanira kungobiswa nevanoenda kuchechi bedzi, chofanira kubiswa nemunhu wese angoita increase, angoita zvinhu ane chaawana aifana kuendesa chegumi kuna Mwari. Chandiri kubvunza munoziva kuti kana Nebhukadhineza akanyorerwa tsamba pamadziro, Bhelshaza abata zvitsvene zvaMwari nenzira isiriyo, ndiri kuedza kuimagina kuti kana mati chegumi chitsvene sezvazviri kubuda mubhaibheri kudai, ndiri kuona kunge tiri panjodzi kana tisingateerere nyaya iyi. Saka manzwa ndabvunza kudaro. Regera timbonzwa kambo tiuye tiende mberi uone mubvunzo wako uchanyatsocheka kumberi. Toda kutenda, rambai muinesu vateereri, tichambonzwa kambo. Tenzishinudze maziso emoyo, itai ninzwisise mtemo wenyu, kuti ninzwisise kuda kwenyu. Shinudze maziso angu ndione, kuti ninzwisise kuda kwenyu. Shinudze maziso angu ndione, Jesu muri wangu, ini ndiri wenyu. Shinudzai maziso emoyo, ndikuone Jesu muupenyu. Musaite ndisiye nzira dzenyu, ndibatsire ndigare nzira dzenyu, nzira dzenyu. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu zvitsvene zvaMwari pati 2. Taona chimwe chinonzi chitsvene naMwari ichegumi. Tikanzwa muchikamu chekutanga kuti chegumi chinotsaurwa sei, uye kana chatsaurwa chinoendeswa kupi, nezvikonzero zvachinoendeserwa. Regai tiende pamberi, Mapisarema 50 vhesi ya12 na13. Tiverengerei mufundisi. Psalms 50 verse 12 na 13. 12 na 13. Kana ndaive nenzara handaiza kuudza iwe, nekuti nyika ndeyangu nezvaizere nazvo. Ko, ndingadye nyama yehando kana kunwa ropa rembudzi here? Saka panapa kana Mwari achiti uyai nechegumi, haasi kuitira kuti agodya iye. Mwari haagoche nyama, Mwari haatenge chingwa. Kunyange paakarambidza Adhamu kudya pamuti wokuziva uya aisaitira kuti pamwe Adhamu angamupedzere mafurutso. Haadye zvinhu izvi. Handiti wazvionaka. Saka anozviitirei? Mapisarema 50 iye vhesi ya10 na 11, Mapisarema 24 vhesi ya1 na Hagai 2 vhesi 8. Mapisarema 50 verse 10 na 11. Nekuti mhuka dzose dziri kudondo ndedzangu, nemombe pamakomo ane chiuru chamazana. Ndinoziva shiri dzose dzemumakomo, mhuka dzose dziri musango ndedzangu. Mapisarema 24 verse 1. Nyika ndeyaJehovha nekuzara kwayo, nyika yose nevageremo. Hagai 2 verse ya 8. Sivheri ndeyangu,
nendarama ndeyangu ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Right. Ndima dzataverenga idzi mufundisi dziri nhatu dziri kuisa pachena kuti zvinhu zvese zvatinoona panyika, Right. mombe, ukanzwa munhu achiti ndane mombe 1000, ndine mbudzi 500, huku dzangu 20,000, Jehovha ari kuti ndezvangu, neshiri dziri kusango, nemhuka dziri mumagame park, nemari iri kubhengi, iri muhomwe neisati yacherwa. Mwari ari kuti ndezvangu zvese nemhaka yedu. Unoziva kuti sei ari kutaura dai? Anoziva kuti hapana angamupikise bedzi. Hapana angamupikise. Hapana angamupikise. Because munoziva chinonetsa nyaya. Munhu iye ndiye anobata upenyu hwedu. But ini ndaida kutozobvunza kuti izvo ndogona kubvuma zvataurwa izvo. Ko zvimwe zvaunenge wakanyatsoshandira, mombe togona kuziva kuti hapana angasike muka. Handika? Hapana angasike gold. Hapana angasike huku. Obvious zvinotaridza zvakabva kuna Mwari. Ko zvaunenge wakanyatsoshanda pastor, uchinyatsona kuti ndashanda nesimba rangu, motikari wavakadzimba nezvakadaro, miti, michero nemhuka, zvinogona kuva very clear. Kupa unyatsona kuti apa ndini ndashanda ndasweta. Mubvunzo wako wakanaka Gaston. Regera verenga vhesi iri Deuteronomy 8 verse 18. Kupindura zvandabvunza ere? Kupindura zvawabvunza izvozvo. Deuteronomy 8 verse 18. Asi unofanira kurangarira Jehovha Mwari wako, nekuti ndiye anokupa simba rekupfuma, kuti asimbise sungano yake yaakapikira madzibaba ako. Hanzi kunyangwe washanda zvikaungana, hanzi unofanira kupa Mwari nzvimbo yake. Hanzi ndiye anokupa simba. Ndiye anokupa simba. Alright, alright. Kuti utounganidzaka, zvimuke zvaungana, ndiye anenge atobvumira. Hakuna here vamwe vanhu vamaifunda navo vaigona zitereka asi vasina kwavakaenda. Akataurira nechokwadi hakuna here. Variko. Kune vanhu vaishanda muupenyu. Kungoshingaira sezvawaingoita iwo. Asi manje unozongona kuti munhu ashingaira so but still hapana chinobuda. Saka iwe ukanga washingaira zvikaungana, usati zvabva munjere dzangu. Mwabva atati maoko angu aya haikona kugarira maoko, ndinoshanda ini neusiku ndinoshanda. Kune vakashanda neusiku nekunonaya pakashaya chakabuda. Andazona. Okay. Saka muri kuti here even munhu asingaite zvekunamata kuya kuchechi, kutombounganidza kuya Mwari atendera, Mwari anenge atobvumira. Hazvingoreva vanhu ya kuchechi chete. Even nevasinei naye kutombounganidza kuya ndiMwari. Right. Saka Mwari manje kana akuti hunza chegumika, anenge achiitira kuti akurangaridze kuti uzvininipise. Uti handisiridi uzive kuti ini ndiri chisikwa kuna musike. Saka Mwari anoti muuye nechegumika kuitira kutsimbirira chindini chiri muvanhu. Koko ningi maproperties ndaanzwa. Kune inotsanangurwa mazuva ano yavanoti intellectual property. Uchenjeri chaiwo. Unoziva kuti kune mumwe munhu asina zvakawanda zvinooneka zvakaungana. But mind yake soga ndo inomupa mari yese. Mind chete. Unoziva kuti ichi unondirangaridza imwe nyaya. Takabvakachira umwe mukomana. Mukomana aigona kuchikoro college. Aigona. Ari kusvika so pamba pacho so. Muchisvika amai acho kuti shamwari dzako dzawo yakaiti so. Zvamama muchitaura usiku zviya zvandizvide ari kunongedzera pamadziro pasina munhu. Iye muchindo wache. Aigona. But ukona wati kuti ndikusimukire. Handizvona. Achitaura ega akatarisa pamadziro. Pasina muri kumboona. Handizvona. Utona kuti dzaita sei? Dzabuda. Saka iwe unenge uchiti intellectual property ka. Mwari ndiye anotokutendera kuti ufunge chinobata. Otherwise unorwa nemadziro mukarovana nemadziro nekungwara kwako. Saka makundipindura manje zvandakubvunza ipapo yatisati tamboita break. Pandanchiti saka mukutsanangura kwazvoita kurova kuti munhu wese kasaka angadai achidzosa chegumi. Exactly. Because hapana izvozvi zvika tinogo mustudio muno muso mishini inogona kutofarwa dzatotacha. Chirege kudaro pastor. Chirege kudaro. Wotovhara kutodzipa uchiziva ko uchagobroadcasta kupengera chete. Anditozvo. Saka vanhu vese vaifanira kunzwisa kuti ndiMwari.
kudhiraivha mota kusumuka kubva panapa kunobata kunotoni kana kupinda mumarondera chaivo ndimwari anenge angobvumira. Andozvona hauna kwaunomboenda, hauna chaunoronga, unotuma vakomana ivo vasvika shaya basa. Saka kazhinji kazvazviri kubuda even kwamuri vateereri it means tiri kuburitsa Mwari muequation yeupenyu. Because kazhinji munhu akaita chimwe chinhu toti paakuitwa pati yekupemberera zvaaita akanzi ngoti pakaspeech but mambonzwa mavara anotaurwa. I set my objectives angu zviri very clear and I was determined. Then I taught myself that I have to be very persevering. Munzo mavara vachinyora mano zvokuti hapana speech yese hapana paunonzwa pataurwa Mwari. Ndo izvozvo manje munhu anobvisa chegumi manje haadaro anenge achiti kutaura chokwadi ndimwari. Ndo zvandingangotaura muchidimbu. Saka mirai ndimbokumbira kuvateereri. Vateereri, patiri kuita mabhizinesi nevamwe vanokwira nekudzika tichimhanya-mhanya, pazvinofamba paya, even musati maakutomboenda kuchechi, bhaibheri riri kuisa pachena kuti ndimwari anenge atendera. Saka njodzi inowanzoitika kuri kwekuti zvauri kuita zvabudirira, pane pride inosimuka. Ndoyanzi chimwe chinobatsira kudzoswa kwechegumi chinotsimbirira pfungwa yekuti ufungoti kugona kwangu. Yeti pfungwa dzatinadzo, property yatinayo, michero nezvipfuyo zvatinazvo, isimba raMwari, ndimwari anenge atendera. Saka ndoda kukuchallenge ine chidzidzo chino kwese kwamuri kuteerera muri. Hatishingairei titsaure zvitsvene zvaMwari. Chegumi chitsvene ngachiende kumba kwaMwari. Pastor taurai. Rega tiende pana Genesis 2. Genesis 2 16 na 17. 16 na 17. Yes. Iri kutiyo panapa Genesis 2 verse 16 na 17. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nekuti nemusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Right. Adamu musi waasikwa pastor. Yes. Akasikwa zvinhu zvese zvatopo. Zvazvapo. Zvekuti Adamu anga paupenyu hwake paakatangira pasina nidhi yekumbonounganidza. Akasvika zvapo. Yes. Zvekuti Adamu ukamuinzanisa nesu vanhasi, isu tinotoshanda kuti pagonzi paita increase. But Adamu akawana zviripo zvese. Yes. Asi still Mwari vaingoda kumurangaridza kuti uri muridzi, asi to an extent. Ndo saka ati uyu usaudyo. Ndobva anzi iye miti yese idya kusara kweuyu. Uya chaakaurambidzirwa. Hakusi kuti Mwari aida kuti vagozopota vachitema ivo kana vabva kudenga nengirozi vachidya. Aingomurambidzira kuti arambe achirangaridzwa kuti iwe ukuru hwako kune paunogovera. Kune vakuru pamusoro pako. Okay. Ndofungwa yaidiwa kunze Adamu asakangamwa iyoyo. Yakurangaridzwa mazera edu isusu manje. Saka muchidzidzo ichi ipfungwa iri kuudzwa vateereri kuti vasakanganwa kuti kune mukuru pamusoro penyu. Hazvinei kuti uri mukuru pakambani penyu, uri mukuru muvillage, or at whatever level. Asi pamusoro pako pane vakuru varipo vakabata matomo eupenyu hwako nezvese zvinoitika mukurarama kwako. Saka izvozvo Mwari haambodi kuti ukangamwe even for a moment, otherwise unoenda kusiriko. Ndosaka Adamu aitoyeuchidzwa nemuti uyu zvatiri kuyeuchidzwa nechegumi nhasi. Ndakunzwa ipastor. Pamamuchitaura mubvunzo waya mupfungwa mangu. Chidzidzo ichi hapana pandiri kupokana napo. But chino applya here ku a certain nation yekuti tomboti vanhu vacho maworkers emunyika iyoyo. Mari yavagara vachitowana, let's say kuAsia, kuAmerica, mari yavari kutambira pamwe yagara iri kutoshota. Ungachitotora here pashoma iyoyo wobvisa chegumi woendesa futi kuchechi. Iyo yagara isiri kutokwana. Chauri kuitira manje, muchaona kunondoperera chidzidzo chedu. Chauri kuitira manje ndechekuti apa Mwari kana ati ndezvangu, unoziva kuti kana paine zvinhu zvemunhu toti uri kutinha mombe iwe,
pamombe dzauri kutina pane 1 yanebha yako hauti ndaa dzangu dzaita shoma ndaida dziite 15 saka ndochibva ndangotora neyanebha haizi yako saka pazvino dzako dziri kutokushotera saka chero mari iri kukushotera iye chiteni iyi haisi yako. Izvozvo zvinofanira kugara zviri clear. Hazvidepende nemaekonomi here pastor. Hazvinei nekwauri. Asi unofanira kunzwisisa kuti haizi yangu. Okay. Right. Saka to be safe manje pastor. Kana vateereri vedu vachigara kwandogara inini munyika nemunharaunda dzandogara. Right. Hazvisi zviri wise here kuti especially vaya vanotambira masalari. Kuti uchingoitambira obva waendesa yaMwari kwayo. Because marika generally dzinoita kunge dzisiri kukwana. Saka pakumboiyeva apadyare here njodzi yekuti unopedzisira wazotora neisiri yako. Unotora neisiri yako. But ukagara uchirangarira chaiko chaiko unotozongozviziva. Unoziva kuti pane tsumo inonzi igaro ziva. Unenge wakutongoziva kuti cheguma hachizi changu whether zvakashota kana kuti hazvisi. Ende zviri kubvisirwa muhukama naMwari. Akasika kungoita kunge karuke kufikisana. Hazisi zvekuti unobva waita kunge mutemo unzi musatsikire papo ndikotsikwa nemutsangadzi. Anditova zvona. Ukautora sekunge mutemo wekuti uri kubva kumanikidza kudai so unobvisa uchirwadziwa. Unenge ndiwo uri kutogutsikana kuti muna Mwari muupenyu hwako. Right. Inzwa zvimwe zvinoitika pana Joshua 13. Joshua 13 verse 1, verse 6 na 7. Joshua 13 verse 1. Zvino Joshua akanga akwegura vana makore mazhinji. Jehovha akati kwaari, wakwegura wavana makore mazhinji. Dzichiriko nyika zhinji dzinofanira kuva dzenyu. Verse 6. Vanhu vose vagere panyika yemakomo kubva paRebhanoni kusvikira paMesrefot Maimi nevaZidhoni vose, ivavo ndichavadzinga pamberi pevana vaIsraeri. Asi iwo unofanira kuipa vana vaIsraeri kuti ive nhaka yavo, sezvandakakurayira. Zvino unofanira kugovera nyika iyi pakati pemarudzi mapfumbamwe nehafu yerudzi rwaManase ive nhaka yavo. Urikuona zviri kuitika panapa. Mwari ari kuti kuna Joshua, wakura iwo, wachembera. Wakuchembera. Saka unogona kuzosiya usina kupedza basa rekurwisa nekutora Kenani. Yes. Assignment yandakanga ndakupa. But zvochiita iye zvinezvi. Chigovera vaIsraeri Kenani. Saka Kenani yakadimburwa kwete vachifamba vachimhesha. Vakatogara kwavakanga vari. Ndobva vakutogovana. Vakutogovana. Kuti munogumira pachikomo chakati. Muchabva parwizi muchienda pachikomo. Vachigoverana Kenani. Imo muKenani muchiine ndudzi dzemo. Ndobva nyika yatogovewa. Yakagovewa. Zvekuti vemuKenani havana kuziva kuti nyika yedu iri kutogoveranwa kunze uko kugere vanhu naJoshua. Ndoda kuti inini Mwari anogona kugova zvinhu zviri muzita mako iwe uchiripo. Aiwa, musadaro pastor, musadaro, munovhundutsa vateereri. Ndiko muri kuya. Munovhundutsa vateereri. Zvichiri muzita mako ka Mwari anogona kuzvigova. Anditwa zvona. Kudenga vototi ichi ndechanhingi, ichi ndechanhingi. Izvo panapa zvakatonzi custody betera. Aimbomirai kudaro mune makutora ndafa kapasi. Aiwa, uri mupenyu. Because zvazvinoita ndezvekuti kana adaro manje kuti zvirambe iwo unogona kutomuka makuseni imba iri yako. Alright. Anditwa zvona. But parinovira inenge isi. Vanhu vatoti no, nedzoi. Custody anga ari munhu waMwari. Aiwa, chandisa imwe example. Alright. But inogona kuvirirwa. Zvototi ukaona kuchiedza kuchivira Jeremia naamai uchitoti uyu ndo varume wangu ava ndiMwari. Saka zvinhu zvogona kugovewa. Zvogona kutochinja. Iwe uchinazo zvogona. Gore rotosara ropera murume uya autofunga saka ndochiroora kuriplace amai vaya. Iwo wakatofudzira. Saka tiri kuti vanhu vanofanira kugara vachiti ndezvangu kana Mwari vachida. Zvinoramba zviri zvako kwega kana Mwari vachiita sei vachitendera. Because kuti uende chavo Mwari ati ndakashata. Unoziva kuti rimwe zuva so pakona paHarare naActuras Bible. Ndiri kusvika ipapo. Pane mumwe uri banga ane mota. Harare. Munhu ane mota yakanaka.
akamira swarida kucross Arcturus. Akatomira pari correct handi pane maraina unonzi unofanira kumira nechekuno usingapfura. Akatomira ipapo so muna Arcturus kubva kusapoti kuyawo kwakangouya imwe mota aminoti chakavhiringa sei ndobva yarova yanga iri kusaidi uku ndobva yapinikuka ichibva yauya ine speed ichibva yaskorova uya akamira pari correct uya akamira pari correct ndobva yazeya wotosvika ipapo chi atotyoka makumbo anga akamira pari correct. Saka ukaona uchisumuka ka chero pa 3 km uchinosvika ndimwari angobvumira. Saka unoti ndakandazviningirika ndini ndakazvironga Mwari anoda kuti murambe muchinzwisa kuti ndiye anopa simba, ndiye anotendera, ende ari kuti unganidza kutora pane zvake. Saka kuratidza kuti iwo wanzwisisa izvozvo manje anoti ndoda chegumi changu. Ndo matauriro acho kuti aiwa Mwari ndanzwisisa. Kana uri kuti ndanzwisa kuti Mwari ndimunotendera. Ndo panobva paita ukama hwekuti unenge wakuziva kuti chechi 10 ndechaJehovha. Ndechake. Kwete nokuti anochidyayo. Anozochishandisa kana kuti ndiye ari kubata muupenyu. Toda kutenda vateereri, mirai timbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo. Shoko la Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive, kuipa kwavo kwakwira pamberi pangu, enda unoriparidza vhangeri. Asi Jona akatizira Tashishi, mhepo huru yakatumwa pagungwa, chikepe chikashuka kukudzika, vafambisi vechikepe vakatya zvikuru. Mumwe nemumwe akadana kuna Mwari wake, asi Jona akavata pasi pechikepe. Noiwe muvati waita seiko dana kuna Mwari wako, zvimwewo ungatirangarire. Muvati waita seiko dana kuna Mwari wako, zvimwewo ungatirangarire. Jona akati kwavari, mundikandire mugungwa, ipapo gungwa richakunyararirai. Dutu iri rakakuwirai nokuda kwangu, ndinotya Jehovha wekudenga. Jona akati kwavari, mundikandire mugungwa, ipapo gungwa richakunyararirai. Dutu iri rakakuwirai nokuda kwangu, ndinotya Jehovha wekudenga. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yezvitsvene zvaMwari pati 2 patiri kutarisa nyaya yezvegumi. Chegumi chiri kunzi chitsvene naMwari. Saka taona isusu kuti Mwari ngei achitipa zvinhu zvawashingaira kuunganidzaiwo nekunonaya nekunoita sei neusiku oti ndezvangu. Azvanzi toda chegumi. Pfungwa yatisingafaniri kubvisa mumurangariro medu ndeyekuti kuzviunganidza isimba rabva kuna Mwari. Mikana yese yatinosangana nayo muupenyu inobvumirwa naMwari. Saka kuacknowledge izvozvo Mwari anoti dzosai chegumi changu, ozochishandisa hake mubasa rake. Regai tiende pamberi. But musati maenda pamberi. Zvabva mubhaibheri. But maita unge matyisidzira vateereri. Alright, panyaya ipi zvinhu zvinogona kugovewa iwe uchiripo. But izvozvo hazvisi kugadzirika here mazuva ano pakuti vanhu vari kubva vaita insurance yezvinhu zvacho izvozvo zvamava muchida kutyisidzira vateereri kuti mota inogona kudhumwa yotoparara, imba inogona kutsva nemoto, kwaane mainsurance. Kuinishuwaka unenge uchiti kana zvikatsva nemoto ndidzoserwa. Isi hatisi kutaura kuti zvatsva, aiwa, tiri kutaura kuti zvadzoserwa, still Mwari anogona kuzvigova.
Wamusi kubva ipapo Mwari anogona kuzvigowa zvitopuwa vamwe. Mombe dzauri kuti ndedzako 100 dziya dziyaka dzinoto kana vanhu vanotomhanya muranda waMwari azorora utomhanyiswa newe atomenisa kupa vamwe vachiti kuGlen Forest vamwe vanomboti kuzorora kuchitunguisa vachitirana nhare ipapo unozonzi kwahwina ndikoko but uchangoenda besa kana waneswa ikoko saka tichazoparadza nhumbi dzemufi tanga kurangana saka ndiani achatora masofa, ndiani achatora mombe, ndiani achatora motikari, zvatoenda zvagovewa. Saka kuti gore ripere uchiri kuti zvichiri kunzi ndezvako, ndiMwari futi anotendera izvo. Pastor, zvinhu zvese ndezvaMwari. NdezvaMwari zvese. Pano panyika tiringofanira kushandisa zvinhu zvake. Ndiye ari kutongotendera kuti ushandise zvinhu zvake. Alright, fambe. Saka ndopfungwa yanda kuti musambokangamwa iyoyo. Alright. Saka kuratidza kuti wazvinzwisisa. Even vanhu vakati mudhara yane tunhu twake. NdezvaMwari. Iwewe unenge uchiti ndiMwari andikonzeresa kutwita tunhutu. Okay. Right. Malachi 3 verse 10 kuenda pa12. Malachi 3 verse 10. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira kuti zvekudya zvivepo mumba mangu. Mundidze naizvozvo zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndisingakuzarurirai mawindi ekudenga, ndikakudurirai mikomborero wamuchashayiwa pokuisa. Ndichatukawo udyi nekuda kwenyu, urege kuparadza zvibereko zveminda yenyu, nemizambiringa yenyu haizuki zvibereko zvayo mumunda nguva isati yasvika. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Ndudzi dzose dzichati muri vanhu vakafara, nekuti muchava nyika inofadza. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Mwari ari kupa promise panapa. Yes. Mukange maunza chegumi, ndichakublessai, ndichakuropafadzai. Zvekuti ndovhura mahwindo ezvikomborero kudenga. Okay. Zvekuti munotonetseka nepekuzviisa. Pane mumwe muchinda iri mari yawanda here? Saka pane mumwe muchinda anonzi Robert Kiyosaki. Anotaura kuti iye ndakakura ndichiudzwa kuti kune madambudziko mairi emari. Two problems. Too much money. Ndo dambudziko rekutanga. Or too little. Too much money or too little. Kurava kuti yakawandisa zvekuti dambudziko rako rinenge riri kuti ndoidya sei, ndoishandisa sei. Okay. Too little hazvizi kukwana. Saka ndakasarudza muupenyu kuti ndoda dambudziko re too much money. Andozvona. Saka kuwanda kwayo kunotoita dambudziko. Saka Jehovha manje ndo zvinenge zvikunzi inenge yawandisa naMalachi yayo. Motoita stress yekuti ndozvichengetera pai. Ndozvichengeta sei. Saka Mwari musataura zvinhu zvekuda kungofadza vateereri. Pastor tiri kuda pfuma iswani. Haikone kutaura tumwe tunhu katwe kuti muri kunyatsoziva kuti vateereri zvinovati ngwara. Kana vanhu vachida pfuma iri ndodivisi. Ngoti vanhu vanoenda kusiriko, Satani anoita kuti vanhu vaende kunotsvaga zvikwambo, vaende kunotsvaga madivisi, but iyi ndodivisi remutendi manje. Kudzosa chegumi faith futi. Mwari anoti ndinokudururira mablessing ndakavhura. Mirai Pastor. Imimi muri kuirarama here nyaya. Because handidi kuti musiye mandikanganzira vateereri. Imimi muri kungoziva kuti ndaachingoerenga mavhesi mobuda muno. Mwari anokomborera here sezvazviri kutaura. Mwari anoblessa. Mira chidzidzo chipere ichi uone kuri. Asi anoblessa. Mwari anoropafadza sezvaakataura. Kana achindokuzarurirai mahwindo Mwari anosarura. Ende anoti unoza tarisawo nemakomborero anoita. Ari kuti kwanzi iye ndinotuka udyi. Ari kurevei. Kukanzi kwaita outbreak yerukonya nditika for example. Vanhu marima. Mwari nokuti ndiye anofudza zvemusango. Anogona kufudza makonya. Alright, imimi kana maakunodya muvillage iyi. Mudarike pamunda paCaston. Amen. Anditi wazvona. Saka anotoaraira. Kana achiti ndinotuka udyi, anotohutaurira. Kana zvipfukuto unonzwa kuti kune chipfukuto chakabva nekuZambia chinonetsa kukontrora chisingafende mushonga. Mwari anochirayira kuti mudura maCaston. But munoziva nyaya kuti ndakambokuudza here kuti kumusha kwedu pane nguva yakanetsa nguruve dzemusango. Vanhu vachirara vakagarira mumagadheni vachinzi nguruve dzanetsa. Handichataurai zita remisha mitatu yevanhu vaitorarama nyaya muri kutaura yechegumi. Kana kumbonorara kumagadheni vaiva kutopomerwa nzi ndofunga vane kushereketa kwavane zveshuwa nguruveka dzaifuma dzakadhiga magadhe evavo but ikoko kana asi zvirimwa zviri kumagadhe zvakafanana. Saka Mwari kana achiti ndinotuka udyi anoita kuti anofudza zvichienda nekumoko. Kana kuti
anogona kusimbisa maruva, miti yobereka muchero, mbeu yako yobereka, zvokuti chako chibage chinorema kudarika chepa next door. Mwari anozvigona. Saka Mwari kana achiti ndinovhura mahwindo, ndopandiri kuda udyapo tapanzwa toda pekublesa pekuvhurwa mahwinda right, zvichiita double and hanzi kana ndablesa vamwe vanozviona kuti kwaranzira kuti kwaburuka ndudzi dzichati vanhu havakakomborera. Saka Mwari anozviita izvozvo. Saka tikamutora sezvaari kutaura, Mwari anozvigona. Rega unzwe zvimwe zvinotaurwa naMwari chakakoshera kudzorera chegumi. Handitika Mapisarema 50 verse 14 na 15 zvakanakira kuve neukama naMwari. Bayirai Mwari zvibayiro zvekuvonga, muripire wokumusoro-soro mhiko dzenyu, udane kwandiri pazuva rekutambudzika, ini ndichakurwira, iwe ugondirumbidza. Saka hazviri kuti kana wabvisa chegumika uchinamata maproblems haachauya. Hatisati taakuparadhiso, tiri pano pasi madambudziko anouya. Right. But Mwari ari kuti kana wavimbika pane zvandiri kurayira izvo, uchadana kwandiri wapinda munguva yekutambudzika, ini ndokunzwa. Mwari anonzwa kuti nomuranda wangu ranziro kuti anamata. Saka chaari kukunzwira apa ingarei kuti mune kaukama mune ukama hwawaratidza kuti Mwari ndimi Mwari weupenyu hwangu, every area of my life ndimi Mwari. Saka mukurero kuti munhu paanenge achinamata paya kuti Mwari ndimi murapi wedu, pindirai shuwa, tete vamuke panhoo pavari, vaponesei. Right. Saka chimwe chinoita Mwari kutarisa kuti uri kurevesa here, kuti munhu yakutonditiwo Mwari. Saka ukama unofanira kunge hwenge huripo kare wawairatidza kuti muri Mwari wangu nekudzosa chegumi, kwete kuzongotaura wamunamati. Saka ukama ngaugare huripo. But unogara uchitopa statement yekuti Mwari muri Mwari. Paunobvisa chegumika, it's like watora chair. Ndobva wati Mwari ka mumba mangu muno, mumhuri yangu nemune zvangu zvese, ndimi mukuru, chair yenyu. Saka kana paine zvaakuda kuitika muzvinoi chekuita newe, unenge wangoti regai tiudze vakuru varipo. Vakuru vepamusha. Mwari ti mukuru wemusha. Majekesera amakuita majeka. Papuru tota zvakacheka. Zvakundivhurikira. Kuzveshwa pamba pakaita dambudziko ka. Mukuru aripo ka. Unongosuma kuti manga mazviona here kuti pamba padai. Kana pakasvika munhu achiita zvemanga. Toona ivo vakomana vari panzavo. Handiti wazviona muri kuudza munhu mukuru aripo pamba. Ende ivo kana vasumuka pane vanhu vasvika panzavo, kana vanga vachifunga kuti pamba hapana aripo, so vakaona munhu mukuru vabuda muri sei vakuru, tiri kupfuura nepano, vakuenda. Saka iwo kana pamba pako munhu mukuru wepamusha pako weupenyu hwako ari Mwari, kana paita kaproblemu kanenge kasumuka manje, ndozvataurwa nevhesi. Vateereri, ini pandijekera, ipai Mwari mukana mudzimuri dzenyu, mupei cheya, bvumai kuti ndiye muridzi wezvose anotitungamira. Zvinoratidzwa nekudzosa chegumi nekuti Mwari ati ndechake. Ndopari kunzi naMapisarema, kudzosa chegumi kukomborera kwaMwari hakungoreve kuti hauchaenda mumadambudziko, but pari kunzi Mwari wamupa chigaro mumba menyu paita dambudziko. Nyaya yacho inobva yareruka, kwakuchingosuma muridzi wepamusha kuti honai dambudziko iro. Iye Mwari abva ataura kuna Mapisarema 50 zvikanzi inini ndichakurwirai. Verenga kuna John unzwe. John chapter 6 verse 8 kuenda pa 13. John chapter 6 verse 8. Zvino mumwe wevadzidzi vake, Andreas munin'ina waSimon Petro, akati kwaari, pano pane mukomana ane zvingwa 5 zvebhari nehove 2, asi izvo hazvikwanirisei vanhu vazhinji vakadai. Jesu akati, garisai vanhu pasi. Zvino kwakanga kuine uswa huzhinji ipapo. Naizvozvo varume vakagara pasi, kuwanda kwavo kunenge zviuru 5. Zvino Jesu akatora zvingwa akavonga, akazvipa vakanga vagere pasi, nehovewo saizvozvo pavaida napo. Zvino akati vaguta, akati kuvadzidzi vake, unganidzai zvimedu zvakasara kuti kurege kurashika chinhu. Ipapo vakaunganidza vakazadza matengu ane 12 nezvimedu zvezvingwa 5 zvebhari zvakanga zvasara kune vakadya. Ukona panapa Jesu ari kuparidza kurenje. Vanhu varipo kwaiverengwa varume chete vari married. Singaverengwa madzimai ari. Ndovanzi 5,000. Ndovanzi 5,000. Zvekuti nemadzimai nemayouth
tautotaura nhamba yakakura vane nzara. Ndobva panzi chikafu chingori pano bedzi kalanchi kemukomana. Pane mfana ane kalunch box ane mabhanzi ake 5 netufishi 2. Ndobva zvanzi uyai nazvo. Jesu ndobva ablesa zvinhu zviya izvi. Zvikanzi vanhu ngavachigara vakaita zviboka. Hanzi 1,000 evanhu iwayo vakadya vakaguta. Panonzi mafufu asi mafufu etu yatunodonha tunonongwa nemasvosvo etu yati unopukuta nedish towel. Vanhu vanga kuti akamedura bhanzi nepakati akarumba sonzwa kuti andaguta ine okanda imwe hafu yacho pasi. Ndo zvimedu zvakazounganidzwa izvozvo zvikazadza matengu tworufu. Saka Jesu anogona izvozvo manje ndiye ari kuti bvisa chegumi ndigovhura mahwindo ndoblesa upenyu hwako. Saka chimwe chatofanira kuti tinzwisiseka ndechekuti Mwari kana achikomborera anokomborera maeria eupenyu hwemunhu zvakasiyana siyana. Pamwe pacho anogona kukupai chikafu chinokwana. Ende Mwari kana achiblesa ka hatisi kuti vanhu vese vakateerera vakandobvisa chegumi next month vanenge vane magonyeti. Vanhu adamari chimwe chinhu chofanira kuti chijeke ndechekudaiwo. Mwari akablesa Jobho. Ndima yaJobho mubhaibheri anzi anga ari munhu mukuru. Anga ari munhu mukuru because ukanzi vanchinzi aita makamera 3,000 ndo equivalent yemagonyeti ari nhasi 3,000. Hakuna munhu akadaro. Ngona anzi aita zvipani zvemombe ma 500 1000. Chipanika yechiti imwe pasaidi kuti aive nemadhonza 1,000 kuzoti matsiru nemhou anditi wazviona right. Saka zvokuti kana kuri kuti dzanzi dzabopwa chipani chimwe nechimwe negejo racho zviri kuteerana munda kungoenda ka1 uchibva wapera achienda pane umwe zvichidaro ndo kapfumiro kakaita Jobho. Andiri kuona. Saka Mwari akapfumisa Jobho iye ndiye Mwari mumwe chete akati Elia chikafu chapera kukeriti kwaaipiwa nemakungu paakaenda kuZarefati achibva anzienda kuZarefati. Yes. Ndobva asvika kuine shirikadzi iripo. Ndobva ati ndiri kudawo chingwa. Akati hatisisina tangosara neupfu hwekubika ka1. Zvikanzi Mwari ati mubikire inini munhu waMwari first. Shirikadzi iyi nekutenda nekuvimba naMwari yakanobika ikapa Mwari. Bhaibheri rinoti nzara iyi yakaita 3.5 years. Upfu hweshirikadzi hauna kupera mutswanda. Okay. Tumafuta twekubhekesa hatuna kupera muchidende for 3.5 years. Hauna kututuma upfu zvekuzadza imba zvekuti anenge auda kutsvaka machene ekusunga pamba aiwa. Waingoti vakabika vakanga vapedza wotutuma kunosvika paya pawaive musi wavabikira uchingoramba uri ipapo. Kukomborera kwaMwari 3.5 years vachidya nevese vari mumba hapanaka akashota chikafu. Saka Mwari mukuti kuna Jobho zvaitooneka kuwanda but uku semuMwari hazvina kunowanda asi havana kufa nenzara. Saka Mwari kana achiti bless aka zvinosiyana vari pamatotaura apa kune vamwe vandotoziva kuti munenge muchingozva kuti maika havafa vakapfuma zvamunonyatsoziva zviri asi zvinongoenda zvinhu zvavo zvinotongoenda vana vachitopedza chikoro kuti uti pamba apa vakapfuma here aiwa kuti uti varombo here zvinenge zvichingoenda mufunge pastor zvichingoenda zvokuti unotoza kuti kare kamako vaona manje chirimo chese havapo vonzi vanga vari kuGermany kumumvana wavo zvoshuwa pari pese uko vanga vasina kumboratidza kuti vane marori kana chii. Saka Mwari kukomborera kwaMwari. Saka munhu mumwe nemumwe anobleswa naMwari nezera rake. Ende Mwari anogona kukupai chikafu, anogona kukupa utano. Tiyanzoziva kuti ava havana zvemanhingiriki zvemamedical aid. Saka afa akarwara anodida kuuya kuzokuona ibudi muchipatara waadhimitwa umwe abuda umwe iye achingouya akakwira bhazi akaenda kunhamo achidzoka achikopfuurira achinoona mubvana ari kurwara kumhondoro odzoka haana kana bhachi anenge akari nekajuzi kake kakandi kana zvitanyatsorova chano ndo kanopfeka bhachi aumbomunzwe kukosora muchiadhimitwa maadhimitwazve kukomborera kwaMwari. Pamwe pacho anopa pfuma, pamwe pacho anogona kublesa vana chaivo.
unoziva kuti munhu anongopuhwa vana kuti unongoona kuti vanhu vepamba apa vane hunhu vese kubva kufirst born second born vese vari 5 unongoona vane hunhu. Umwe ari kunotoni arigere zvakanaka, umwe ari kwamutara anogara nevanhu zvakanaka, chero akaenda kubotswana agere nevanhu zvakanaka, akaenda kubritain haumbomuone kuti munhu ane dhigiri ari kunyatsoshanda wane zvinhu zvake, vanongoone hunhu hwakanaka. Chikomborero chinobva kuna Mwari ichocho. Vamwe vanopuhwa varume chaivo vane hunhu, murume wokuti chero zvikanzi pane murume akabatwa mumaraini munomu hana yaitomborotonzwa kuti pamanhingi vamwe varume vanondishamisa ini nekuti hana chaanombomufungira. Pevana pamataura pane vamwe mai vaitozoenda kuna vamwe mai kwandakakurira kuti zvenyu makapiwa vana kwawemi kwete maduba agere kumba kwangu. Anenge akutaura kuti vana vake madzenga ende umwe ukaka kana aine bhizinesi anopuhwa vashandi vakatendeka. Umwe anenge achiti chegumi habhise but vashandi vakeka zvavanenge vanoba zvinodarika chegumi zvokuti mushandi anovaka kumusha kwakeka achinzi murungu wangu anotibata zvakanaka, izvo zviri zvekuba anditozvaona. Asi umwe anopuhwa vashandi vakatendeka. Saka muri kuti Mwari anoblessa zvakasiyana siyana. Saka vateereri aminoti wazvinzikosi unogona kuteerera toda kutendai nenguva yamanzwa chidzidzo ichi. Ngativimbikei chegumi chitsvene kuna Mwari. Chinoratidza ukama hwekuti uri kuacknowledge kuti Mwari ndiani muupenyu hwako, achifane kudzoserwa paine kunge kumanikidzana, kunge zvinonzi manje ndikadai ndinorohwa. Chinodzoswa nengare kuti uri kuziva kuti Mwari ndiye ari kukupa njere dzekutanga mabhizinesi, ndiye ari kukupa pfuma yese, ndiye akakupa basa riri kukupa salari yakadaro. Saka mukubuda kwaita chidzidzo cheguma achidzoswe nevanoenda kuchechi chete. Munhu wese ane kodzero yekuteerera nekuti chitsvene kuna Mwari. Mvundisi ndoda kutendai, maybe musati mava panhare, chimwe chandingada kuzivisai vateereri, zvidzidzo zvedu zvese izvi tiri kuzviuploada paYouTube. Kuri kwekuti unenge usina kuchinzwa chese wasvika chaapakati, vane magadgets naapplication iya inonzi YouTube, munosecha ipapo kuti Pastor Rhodes and Pastor Betera. Munowana pane zvidzidzo zvakawanda zviripo. Tsvagai zvinoenderana nezvimwe zvidzidzo zvausina kunzwa mumashure, zvinokubatsirai. Takamirira the second coming of Christ. Jesu anouya nekukasika vadikani. Ngatigadzirisei ukama hwedu naye, tiite zvinomufadza. Paanouya nembiri yemakore agotitora toenda kumusha kumusoro kudenga. Ipai vateereri vedu vateereri vanenge vaita mibvunzo nezvatati chikurukura. Imwe nzira iri nyore munharaunda mamugere, endai kuhama kushamwari vavakidzana vanopinda sangano rama-Seventh Day Adventist. Vanoziva kwekuenda nemi nemibvunzo yamuinayo. Kana kuti munogona kutifonera kana kutumira mameseji, ma-SMS, ma-WhatsApp kunhare dzinoti 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Tisangane muchikamu chinotevera. Tanzinde tungamire mukati mezvienzo iwo manana andibata ndimeda ngambondiwike ndimemo tungamire tenzinde tungamire semwana onyaradza onyaradze nyanza mananda anomunzwa imikanama dzinyarara imite dziwe nyanza tenzinde tungamire abona ndasvika nyanza mananda ondichisa ini
chisa